Hello guys, nyaya iri panapa yakamira yakadai. Pane mwana akafira musuweji kuBhanget. Zviri kunzi izvo musikana ane makore 5 ekuberekwa anobva kuBhanget akafa atsvedza musuweji pond. Chiitiko ichi chakaitika kukuwadzana high density suburb. Faith Manganda akatsvedza munguva dzavaienda kugadheni remunzvimbo iyi. Aive namukoma vake John ane makore 7 nemwana weshamwari yamai vake Angela Saini ane makore 18. Angela Saini akamhanyira kumba kunozivisa amai vaFaith, Felicitas Antonio ane makore 25 asati anozivisa mapurisa ekuBhanget. Mutumbi wemwana uyu wakaendeswa kuchipatara chekuBhanget District Hospital kuti anoongororwa. Ndo chiitiko chakaitika ichi guys, chimwana akawira musuweji point. Saka ndonyaenda ngoya nayo guys, ndichiti mungozivawo zviri kuitika. Ndichikurudzirawo kune vabereki kuti tisangosiyawo vana vachingoenda kwavanoenda vari vega vasina vanhu vakuru, zvinozokonzeresawo sezviri kuitika izvi. Saka mwana uyu akadii semanzwiro amaita panyaya iyi guys, zvinhu zvakatooma. Ndonyaya ndinayo guys ndangoya nayo guys, ndichiti mungonzwawo zvinhu zvakaitika, zvinhu zvinorwadza, zvinosiririsa. Thank you guys nekunzwisisa kwenyu. Ndichitenda vese vakasubscribe to this channel nevasati vasubscribe, ndichiti guys hapana chekumira, subscribe nekuklika notification bell kuitira pese patinouploada latest video guys hamuzodii, hamudarikirwi. Thank you nesupport yamuri kupa.